Toda kukwasai zvakare sangano dzvene raMwari. Toda kutenda tasanganiswa zvakare munguva yekudzidza. Nhasi tine maminitsi mashoma ekudzidza. Nhasi tangomhanya pana Matthew chapter 13. Tingowanawo shoko rinoti varaidza richititendeutsa at the same time. Panguva yemangwanani, panguva yemasikati, panguva yemanheru tichiteerera. Chapter 13 ya Matthew verse ya 1 and 2. Inoti kudi? Verse 1. Yes. Nezuva iro Jesu wakabuda mumba akandogara pagungwa. Zvino vanhu vazhinji vakaungana kwaari. Nekudaro akapinda mugwa akagara. Vazhinji vose vakamira pamhenderekedzo. Alright. Pandoda kuti tidzidze sitereki ndepekuti Jesu unobuda mumba ndizvo ka wondogara pagungwa. Then agara pagungwa zvinonzi vanhu vazhinji vakauya vakamukomberedza ndizvo ka. Iye akagara ake mubwa vakagara mumhenderekedzo megungwa vakawanda. Bhaibheri zvari kutaura apa ringotaura pamusoro paJesu, ari kutaura pamusoro pemadisciples ake. Ndi Jesu navanhu vazhinji. Sada timbodzidza pamusoro tisati taendera mberi mu chapter 13 muda kuti mungoona kuti ndivanani ava vanhu vazhinji. Ndivanani? Chapter 5 ya Matthew verse ya 1 and 2. Chapter 5 verse 1 and 2. Yes. Wakati achiona vanhu vazhinji. Jesu wakati achiona vanhu vazhinji akakwira mugomo. Akagara pasi. Ndogara pasi. Vadzidzi vake vakaswedera kwaari. Saka vadzidzi vake vakaswedera kwaari. Apa tikuzoona kuti kune two groups. Kune vanhu vazhinji kozoita anonzi madisciples ake. Ndizvo ka? Saka Jesu ari kuti avaona vanhu vazhinji zvikanzi akakwira mugomo. Achibva agara pasi ndizvo ka pakutanga kudzidzisa. But paatanga kudzidzisa kwacho zvinonzi vadzidzi vake ndo vakaswedera kwaari. Ndizvo ka verenga verse inotevera mu chapter 5 imo. Verse ya 2. Akashamisa muromo wake. Akadzidzisa achiti. Muchiona kuti pane vanhu vazhinji koita madisciples. Jesu agara mugomo. Vanoswedera padhuze naJesu havasi vanhu vazhinji. Jesu akuda kudzidzisa. Madisciples ake ndo vakaswedera padhuze naye. Akataura navo achiti. Anoti kudi? Verse ya 3. Vakaropafadzwa varombo pamweya. Chingopirira ipapo. Apa atanga kutaura anonzi ma-beatitudes. Beatitudes. Two words akabatanidzwa be na attitudes. Ma-attitudes that we are supposed to have. Anditika kuti ma-attitudes aya ndio anofanira kunge ane munhu wani a disciple of Christ. Christ apa, yes, multitude vaita vachinzwawo kuti pari kutaurwa mwanderere, but vakava vasina interest nazvo. Vanhu vazhinji panotanga kudzidziswa kuita Bible study chainoto chechi yakuboha. Saka kunoita vanhu vashoma so vanoita interest yekuti chichi kumbodzidziswa. Muripo here chechi. Saka vanhu vazhinji vari kunzi naJesu mu chapter 13 apo awo. Vanhu vasitorina kana interest nokudzidza. Muripo here. Enda mu chapter 8 vanhu vanofunza pamwe ndikuvarevera nhema vanhu vazhinji avo. Verse ya 8 chapter 8 verse ya 1 ya Matthew inoti kudi? Matthew 8 verse 1. Matthew 8 verse ya 1. Wakati aburuka pagomo. Jesu akazoburuka mugomo apedza kudzidzisa. Makaona kuti akadzidzisa kubva mu chapter 5, chapter 6, chapter 7. Mu chapter 8 ndo paari kuzoburuka Jesu. Chichi kuitika aburuka mugomo. Vazhinji vakabvaita se ndo pavakataka kutevera. Akasita kana interest neBhayibheri. Vakasina interest nekudzidziswa. Havadi zvinhu zvinodzidziswa nguva refu. Vada tuntu shoma. Then wobva ati chiti akoma miracles. Muripo here. Zikapa zasi hazi kudi. Eka. Munhu navapere mbudzi. Vari kuda mamiracles. Mira. Chavari kuda kushandirwa, vari kuda chechi yekuti vabatsirwe. Kwete yestart. Ndio chechi yatanayo kumazuva ekupedzisira. Yevanhu vekuti they can't endure sound doctrine. Semoni yenyu yarebesa. Hello. Munodzidzisireko kubva mangwanani kusvika zuva rese muri kuchechi. How come? Saka vanhu vazhinji ndo zvavatori. Muzanyaya yevanhu vazhinji inotirwadza. Hello. Asi madisciples aJesu vanofanira kuita interest. Muchaona pachasvika pa chapter 13. Enda pa chapter 13. Mira usati waenda ikoko. Manya kuna zvakazarurwa.
mboona kuti vanhu vazhinji ava ndevapi. Chapter 13 verse ya 8. Chapter 13 verse number 8. Yazvakazarurwa. Vose vanogara panyika. Zvikanzi vose vanogara panyika vachanamata chikara. Vari kunzi vanogara panyika apo ndo vanhu vazhinji who are focused on this world. Who think about this world. Vanhu vanoda nyika ino zvikanzi ndo vachanamata chikara ende ndo vakawanda. Vachanyengerwa zvikanzi vachanyengerwa nechikara. That's why Matthew 24 zvakare. Kana yakutaura pamusoro pemaprofita wenema kuti many vazhinji futi will be deceived. Saka vakawanda havana interest nebible study. Vane interest nenyaya yekuti kuchechi kwenyu toitirwe ina Jesu. Havana kana problem nokupiwa school fees vanouya kuchechi. Vakapiwa basa they are faithful kuuya kuchechi. But vakangoshaya basa vakutosiya chechi. Vangoita chechi yebible study chete yekudzidzisa havana interest. Vadzidzi vaJesu ndo vakatozosvika padhuze. Ina muchapter 13 yanga tiri timhanye nenguva. Chapter 13 ya Matthew. Dzokeredza verse ya 1 na 2. Verse 1 na 2. Nezuva iro Jesu akabuda mumba. Akandogara pagungwa. Saka vagara vakamutaimira. Bozi mumba pamwe ndo maitwa mabible study havane namo. Halo muripo ere chechi. Vanongoti angobuda chete. Vatange kuita sei kushandirwa. Ya, saka hanzi akabuda kwakunogara pagungwa. Zvino vanhu vazhinji vakaungana kwaari. Ndokuungana kuna Jesu. Nekudaro akapinda mugwa. Akagara. Vazhinji vose vakamira pamhenderekedzo dzegungwa. Vakati kudii? Ipapo akavaudza zvinhu zvizhinji nemufananidzo. Zvikanzi ipapo wakatanga kuvaudza nemufananidzo. Rekandisamarize zvaakavadzidzisa. Anotaura kuti mukushi wakabuda kunokusha. Ndizvo ka mbeu yake. Chii chinoitika zvikanzi mbeu imwe ikawira pachii munzira. Imwe ikawira parukangarabwe. Imwe pamihwa. Imwe ikawira pavhu rakanaka. Ndizvo ka Jesu unotsanangura zvese izvi. Vesi ya 8 inobva yati kudii? Asi dzimwe dzakawira muvhu rakanaka. Dzine zvibereko. Enda pamberi vesi ya 9 ndopaurire. Vesi ya 9. Une nzeve dzokunzwa nganzwe. Zvikanzi ane nzeve dzokunzwa nganzwe. Ndi Jesu ataura nyaya yake muzvirabwe zvinoita 4. Ndizvo ka? Enda pasasi. Vesi ya 10. Zvino vadzidzi vake vakauya kwaari. Vakati kudii? Vakati kudii? Munotaurireiko kwavari nemufananidzo? Zvikanzi kuimimise muponesi rabhi. Kana modzidzisa nevanhu ava vazhinji ava munotaura nemufananidzo. Mozviitirei? Muripo herebe. Zvanzi mozviitirei kuti motaura kana makutaura nevanhu vazhinji. Halo. Munotaura nemufananidzo. Jesu anopindura achiti kudii? Akapindura akati kwaari. Nokuti imi makapiwa kuziva zvakavanzika zvousho kudenga. Sei vakapiwa kuziva zvakavanzika zvokudenga? Imhaka yekuti vane interest nezvinhu zvaMwari. Muripo here? Musemu chapter imomo vanotoenda vachiti chitimbotiudzai kuti parable yakati inorevei. Vanotova neinterest. But vanhu vazhinji havana kana interest, havaendi pana Jesu kobvunza, havana inazvo. Zvanzi mimi nemhaka yekuti makatopiwa nekuti interest yezvinhu zvedenga munayo. Saka that's why tichikuudzai zvinhu zviri plain. Muripo here chechi? But ava nemhaka yekuti dzikana nikataurira Bhaibheri. Hanzi kudii naJesu? Asi ava havana kupiwa. Vesi ya 12. Nokuti ani nani anoziva achapiwa. Ani nani anoziva atori neinterest nezvedenga anoramba achita sei naye achipiwa ave nezvakawanda. Ani nani usina chakana interest naye anototi. Saka in other words Jesu atotaura kuti handiri kutoita pandiri kutodzidzisa nemaparables atoti vatokonfusika. Dzika nayo. Ndotaura kwavari nemufananidzo. Nekuti vanoona. Havaoni. Kana vachiona usabvunze vari kuva neinterest neshoko raMwari. Musadhisiivwa navanhu vazhinji ava. Dzika nayo pasasa. Vanonzwa asi havanzwisisi nemhaka yei? Kuprofita kwaIsaya kwakaitika kuchiti kunzwa vachanzwa
asi amunzwisisi eka kuona moona amungaonesesi eka mwoyo yavo dambudziko riri pamoyo vevanhu avo yakatoita mukukuta vatode kunzwa shoko raMwari nenzeve dzavo dzakadzivira nameso avo akatsinzina kuti zvimwe varege kuona meso. Zvandikutoita vaite zvekuti hazvina kutoti vaone nameso. Ndikazviita simple vanongoona nemeso obva vanangozotendeuka ngoti anoti akutouya weko kuti ada kupinda denga. Saka zvandikutoita ndinoda kutozvivanza nemhaka yekuti havana interest. Saka ndo zvikutotaura Jesu panapa kuti inini pandotonyora ndotoshandisa zvikara kuna Daniel. Vanhu vari serious nechechi ndo vachanzwisisa. Munogona kubvunza kuti ko Revelation isi yakanyorwa akaoma kudaro. Jesu akuti ndakatozvitira maune. Mpwe. Ndakatozvitira maune nemhaka yekuti ndoziva kuti vanhu vasiri serious. And only those who are serious nereligion ndo vachaziva. And Jesu akutoti ndoramba chizarura kwamuri. Zvinotoita simple, but kune ava ndozviziva kuti chavari kuda mamiracles. They will never understand. That's why you in other churches you never hear them speak about Revelation. Avatauri nemhaka kuti Jesu ari kuti havana serious nechurch. Vanobvunza kuti church kutamba. Madisciples aiti kana Jesu angotaura zvisinganzwisisiki vaimhanya kubva vatitiudzei kuti parable yematezi yemamuri kurevei mwaderere. Madisciples ati interest, but the multitude vanhu vazhinji chavari kuda mamiracles. Saka Jesu ari kuti handoziva zvangu kuti timu iri harine kustada, harinei nevhangeri rofunza religion inyaya yekuita zvokudya, handirya religion ndeyenyama. Chapter 6 yaJohn iverenge verse 24 na 25 uone futi great multitude. Jesu why ari kuvanza zvinhu kwavari. Ari kutoti kana ndakutotaura nevanhu ava zvandiri kutongoita ndikuti ndovanza zvinhu nemhaka kuti serious nechechi hapana. John chapter 6 verse 24. Yes. Zvino vanhu vazhinji vakati vanhu vazhinji futi kuti Jesu haapo. Vaona kuti Jesu haapo navadzidzi vake. Saka pana Jesu pane vanhu vazhinji namadisciples ake. Ndo magroups aripo munyika ino. Dzikanayo pazasi. Vakapinda vamene magwa maduku. Saka vakapinda vese mutumagwa tuduku twaturipo kuti vakrosewo. Vakasvika Capernaum. Vachitsvaka Jesu. Ndo kusvika vachitotsvaka Jesu wena. Nokutoti vanhu mukatoona mutoti vakomana vatobhadhara mari vanhu ava kubva kuchitungwiza vachiuya kuservice muchitofungidzwa kuti vari kutsvaka Jesu. Zvanzi dambudziko ramunaro nderekuti maona distance yafambwa nomunhu mukati Jesu unomuda. Zvanzi kudii pazasi. Zvino vakati vamuwana mhiri kwegungwa. Vakamuwana Jesu vachishuva vakamuwana. Vakati kwaari Rabhi, ko makuya ariniko panapa? Eka Jesu anopindura achiti kudii? Jesu akapindura akati kudii? Zvirokwazvo eka kwamuri. Yes. Amutitsvaki imi. Makaona zviratidzo zvokuti ndiri mwana waMwari. Makadya chingwa makaguta imi. Ndo zvamateverera chete. Vanhu vazhinji. Zvada ndokuzivai. Kuti hamuna kukwira transport yamakwira kuya kunoko hamuna kuya kuzoponeswa imi. Ndokuzivai. Mukutsvaka chingwa, kutsvaka basa iwo. Utsvaka kurapwa iwo. But Jesu anoti kudii? Pamberi. Musabatira. Religion is not all about material things. It's not about material. It's not about food. It's about salvation. Hello? That's religion. Jesus is worried about the church today. Kuti church yekupi yekuti toita nge church yoita nge UN. Church is not UN. Church ndokuponesa vanhu. Amen. Jesu akutoti saka dambudziko ratatowa naro pano kuti chandakavapira chingwa chacho. Muripo here chechi. Dai Mwari kudenga atibatsira. As you drive at work, as you go home, as you sleep, think about this. Are you part of the great multitude? Pa multitude yavanhu vazhinji. Kana kuti you are a disciple of Jesus Christ. Amen. You have got interest in the words of God. You have got interest in the truth. You shall know the truth, and the truth will set you free. Dai taita interest nezvaMwari. Mwari ucharamba uchitizarurira. Ndozotaura vhesi. Zvakanzi mine mhaka yekuti makapiwa zvaMwari. Mwari uchakuedzerai. Saka tichava vanhu vese vane interest nekuziva shoko raMwari. Mwari ucharamba achiwedzera achizarura. Nyika ino vanhu vachitoti chichikuitika munyika ino vanhu vaMwari vari kutonzwisisa nemhaka yekuti zvakazarurwa. And haisi tsika yaMwari kuti vanhu vaMwari vanosvika vachiurayiwa naSatani.
vachiparadzwa nevanhu vakaipa ivo vasina kuziviswa. Mwari unozivisa vanhu vake. Muripo nechechi, ngatiite interest nechechi, ngatiite interest neshoko raMwari, nebible study kumba kwedu, mabasa kwese tidzidze pamusoro peshoko raMwari. Pama-lunch time patitaura nyaya dzisina basa, let us start tiite interest nezvinhu zvaMwari. Muchaona kuti Mwari, God will unfold great lights dzichatibatsira mukufamba murwendo rwoupenyu. Dai Mwari kudenga kubatsirai akuitirai zvakanaka. Totenda. Amen.